paridza tengesa uno vandoona achinamatisa vanhu vachiduna vachidi imvana kuti Mwari izvi ndio zvidawo but time ndakatanga kuti pandakona zvichitika kuti vandaenda kumusha mberengo inini ndichiti ndikanamatira munhu anoduna ndio zvandaingoitawo izvozvo pandakasvika kumusha kuite pachechi ine madziro kuite pachechi ine dheko pamuti kwangu ya zvikomana zvangu ya zvimabhasikoro nechini zvisina kana masutu kana chibaba ya karapasi nziro dzichimbwa takaona kachingosungati kuna vamwe baba garai pasa muna kuchenai baba yachida kuita nharo vakatenga kuudzwa zvinhu zvamunovhaira nazvo muno mutauni baba ukaenda kumamisha kuja munofunga kuti ndiprofita chiya maiwi zvinhu ndakadzikama ndega ndikati Mwari ndibatsirei ndega ndakati Mwari ndibatsirei ende uchinyatsokuona kuti munhu wacho ari kuzviita haana kana haasi kuda kana kuwaridzirwa kapeti kana chii haasi ende wari kutokuratidza kuti this is normal hapana chinomboshamisira pazvino but ipo pana ndikati onodzi penalty pastor why because we are not used to this zvita senge zvinoshamisira isinengari kana zvakuitiwa machechi kwedu emagitari zvabva zvaita senge zvinhu zvinoshamisa zvinovhunduka zviri normal zvinofanira kunge zviri zvo zvinofanira kunge zvichitoitika pachechi kana mapinda mumba movhara dhoo right kana wapinda mumba uvhare dhoo nevana vako motanga kuchingidzira mafuta akakadika bhodhoro diki richidira mumadhiramu achizara vari mumba vakanyarara baba musavhura dhoo usavhura kasitendi kangotengwa ikako kangoiswa slab ta kudenha varoyi vakazvinyararira iwo apa nekunamata nyangwe sadza unongorowa usina kana unamata but kokudenha dai wainzwawo sadza unorowa kubva musuwo 1 kusvika musuwo 31 hauzororike kurara kupo hakuna matwi kumuka but kungotengerwa chicken ini chicken slice kuurayirwa chicken yausina unombotengawo zvako nevanhu because vachavhura vavengi vako wobva wafunga kuti ndo standard yelife yawakurarama unoroverwa zvinhu zvisiri zvako nezvichiri muromo kuenda parutivi kuti uzotaiwa ndandangotengerwa nabhurwa ndakasangana iwo chimbodene vakati vadira maindopa vakati komo zvikanzi nevana hapachina we have run out of capacity migomo mafuta hapachina ndopa akaenda kumunhu waMwari akati munhu waMwari mafuta azara imba yese zvikanzi chibuditsai mafuta mutengesere vanhu mari yacho mochibhadhara uyo aida kutora vana vako right zvasara urarame nevana vako vana baba nana mai mukaverenga bhuku yavakorinde rokutanga 15 verse ya 45 inoti the first Adam was made a living soul. The last Adam was made a quickening spirit. Adam wekutanga ndiye akatiparira zvese zvatinazvo. Adam wekutanga Mwari pakamusika akandomupositiona pabest place in the land. Mwari zvinonzi wakagara egarden. Verenga zvakanaka bhaibheri suri kumhanya unzi Mwari apedza kusika nyika akazogadzira garden ndobva aisa munhu imomo baba life yairaramwa naAdhamu imomo zvatakuita zvokurumwa nemoskito idzi Adhamu inga asingarumwi nemoskito dzaimurespekta baba ari imomo airarama life yakanaka ndopatinotanga kuona pfungwa yaMwari akatarisa munhu
baba. Yepanoi baba zvakazongoitika mugadhenimo. Ndobva adzingwa mugadheni. Punishment yaakapiwa naMwari. Number 1, iwe ndatuka ground. Uchabuda ziya, right? Chibva ibaba baba ndati kana wabuda mugadheni muno uchandorimaka uchabuda cheziya kuti utye. Chibva waziva kuti ukaona uri kudya wabuda ziya, chibva waziva kuti it's a case. I don't care kuti chichabuditsa ziya rako, but ukaona ziya rako uda kuti utye. Haiwa baba. Now Mwari apedza naye haana kumuti unosevha uri muno mugadheni, akabva ati out of my garden. Get out of my garden. Why Mwari akambuditsa mugadheni? Kuti enda unosevhera panze. Haana kungomuti buda panze chete. Abuda Mwari akaprotecta garden. Unzonzi pane bakati waraitenderera akaisa ningirosi kuti no, anogona kufunga kudzoka kana aomerwa. Paanodzoka ngasangane nebanga mugadheni. Ndobva munhu atanga kutambura achizvara vana vake achitambura ari kunze kwegadheni. Now the last Adam akauya nowa Christ. Chimwe chezvinhu chaakafambira wana baba nana mai kuti tidzokere mugarden, back to garden life, back to dominion, is to restore dominion. Baba, is to restore dominion. Ndo chimwe chinhu chauchaona nacho kuti zvirokwazvo Christ akubata panyika. World system time yainenge ichizama kuda kukuisa kukona, but pachiya rimwe simba rinokuwanisa. World system ichitwafuira chikoro unofanira kunofudza munde, but iwe wobva waita tap into another system, because world system is a human system. We have got a world system and a word system. World system versus word system. World system painenge yaramba. Do you know the world system ine mastandards ayo? Yes. The world system do you know kuti uyu mudzimai akanaka uyu akashata. One standard yawo. But if you come to the word system, munhu ari kukondemiwa ne world system to the word system baba is the best baba. Dambudziko rataita ndere kuti tine vamwe vanhu vari kuda kuzama kuapply world system. Iwo wachirarama vachisubscribe to word system baba. World system, as long as not 5 O levels, forget. World system is corrupt. World system is ruthless. World system inoshanda nekuti unozivani. Yeah, nyango ukapasa chikoro chacho unozivani. World system. World system. World system. But word system baba. Ndo iri responsible nevamwe vakomana vasikana vamaifungidzira kuti ava ndo vachava marombe, but muri kuona vachimhanya nemafortuna. Wamaifungidzira kuti ava ndo vachava hafa akaroorwa akamitiswa, right? Because kari form 4, because world system inoshandisa nemasocial media. Saka inewa inoti ma-influencers mazuva ano inowanga vachiti ma-influencers vacho vanoparidza vhangeri renyika. Saka kakatanga kuonako kachiona alright, ndo zvinopfekwa mazanisi vakanopfekawo akana kuziva kuti zvakari kupfeka kazviexposa, right? Kune mweya wakapinda muvakomana kubva kanhanhirwa, ndo vakararwa nako, ndo vakaitiswa kamitiswa, ndo vakafunga kuti alright regai ndidzoke, ndadzoka futi ndaakupisa, ndo vakadzoka futi mumarket kari muworld system, ndo vakarohwa futi vakaita wechitu, ndo vakaona kuti world system ndobva yatanga kuseka kuti wapera, right? But the love of God kakazoita encounter nerudo rwaMwari, kakasangana naMwari. Mwari akati nyika ndo iri kukuti wapera, asi ndakakusika una kupera. Haupedzwi nekuita vana iwe, haupedzwi nekuita vana. Wasangana neni yakudaro iworld system inini baba. Ndopa wakuona wacho akaita vana vatatu baba, ari kusangana nemunhu obva achata. Haana kushandisa world system. In fact world system yakatombokanda kure word system yamudzora baba. The word system. Vana baba nana mai, as long uri kubuda mpa usina kunamata, ukuzama kuda kushanda world system. Manje world system ine utsinye kutori nevane madegree baba.
kune vakomana vanotamba bhora izvezvi vanokwalifya kunotambira kunana EPL right now. Haafa akatamba nyangwe muclub iri mudivision 2 nomuzimbabwe nekuda kweworld system baba. Kune vaimbi vanoimba maimbiro ekuti neunoti nhai Mwari, but baba haufa wakanzwa nezvake baba. Koita baba vanenge vachiimba rubbish but baba every day anoridzwa, anowana sponsorship. Yeah. Anotonzi uyu mupe ma-awards. Baba inini, baba, tinobata munhu ndomudambura uro, ndomukanda uko, ndomanadai. Bata kuimba zvemusoro baba. I'm telling you. Abandukira vabereki baba is a hero. World system baba. Munarutara Zinyatsi becomes a hero. He's celebrated, they bless him with money, with everything, sponsorship. Speak more, speak louder. It's a world system. Word system is when we apply the word. Pandinotora pfungwa yaMwari maringe neupenyu hwangu. Ndobva ndati Mwari nyangwe ndiri muchimiro chakadai, asi hazvizo zvandiri. I am becoming what God said I am. Slowly but surely, I am becoming what God said I am. Hamuna kuzvitaura nhasi Mwari. This is what I am becoming. Slowly but surely. Taura kune mumwe munhu iko zvino. Tama yangu. Ungawa musikana. Munhukadzi ari pano. Rangarira Ruthi. Ari muforeign land achinhonga pasi zvadonhedzwa navamwe, achinhonga pasi baba. But munhu akatanga kumuona baba ari kunhonga pasi baba, ari muforeigner. But ziso raforomani rakaona iye, akaona attention yaforomani, not only yaforomani, even muridzi wemunda Boaz paakauya asati ataura navanhu, ziso rake rakaona musikana iyeye futi. Chii chinoita kuti Ruth awane attention achiita zvinhu baba, achiwaridza pasi, achitengesa baba chibage, akasenga chibage chinonzi nevasikana vepamazuva eno handingamboiti zvakadai, fumba mutauni vanhu vagoti kudii baba. Kune power raMwari rinoita kuti uonekwe baba uchitengesa majuru, then the same power baba rikasava kuritirwako. Nyange ukaisa Brazilian nyange ukaisa perfume inonhuhwirira zvekuti ari kuseri kwanoinzwa baba, wakapfeka nestileto ine inji yakasvika apa right, uchinoza uchidii, mazino waisira, tsiye wabairira, zvese zviripo, chiuno wachizvimbisa, but hakuna anouya kwauri. I'm telling you, hakuna. If they are coming to you, they are coming to destroy you. I'm telling you. Handisi kuti zvakaipa kuita makeup, but makeup yako ikashayiwa Jesu baba, ikashayiwa Jesu inokutisa. I'm telling you. Beauty minus Jesus is dangerous. Education minus Jesus is dangerous. I'm telling you. Ndakaforomwa nemumwe mukomana engasingagoni kana chirungu kana one paCape Town. Aibva ukoko kufana mudingiso. Advantage yake inge iri yekuti haachigoni. Mulungu aiye achitaura nesu. Vaona taura ipi asingagoni, ane broken. Takashamisika Mulungu ati go ready, uyu ndiye aforomani. Chakatitadzisa baba nehama dzedu dzimwe dzaivepo, chakadzitadzisa kuita foromani kugona chirungu baba. There is a time baba yekuti kusagona kwako Mwari achingosvika baba. Once God checks into your life, every disadvantage turns into an advantage. Kana Mwari akauya muupenyu hwako, kuramba kunoita advantage. Kana Mwari akauya muupenyu hwako, kupera kwebasa kunoita advantage. Kana Mwari akauya muupenyu hwako, kutadza kutora chitupa advantage, kutora chitupa advantage. Kana Mwari akauya muupenyu hwako, kuwa mumasvingo inoita advantage. Wherever you are, everything will work for you. I'm telling you, everything. Chero kaenda kuchipatara baba, chinzi warwara uri ambeta baba, panoitika maconnections futi anokubatsira muupenyu. Waunodza kuti connection iyi ndakaiona ndiri muchipatara baba. Chero kanzi nemotikari hamuna mari yebhazwarasa, urukira pano yokuburutsira pasango baba, pane zvinoitika pasango ipapo, ndopaunobva watosangana nemusikana achazwa mudzimai wako baba. Usatambe naMwari.
muchifunga kuti mandiwisira pasi baba, uchindipinga ndiri kudonhera pagoridhe. Mwari wangu mukuru baba. Ndotozokutenda kuti waita hako wandipinga chamwari, ndingadai ndaripotsa ini. Kwese kwawakaiswa nenyasha dzaMwari, nyangwe wakaitwa musikana webasa, pfurira mberi uchinamata, pane zvawakaisirwa ipapo naMwari. Chero uchishanda minda yevamwe, pane zvaMwari harisi benzi. Usade kumhanyira kuti tinokupotsa. Iye Mwari akuisa apa harisi benzi. Anozviziva kuti ukaita maneja tinopotsana. Rega ndikuti ufudze mombe kwachienda mbuya, nokuti ikoko pane dzandichaita tiri ikoko. Zvino iwe ringonamata Mwari. I declare this year I'm going to borrow the ukunei. Nenyaya yekuti kwari wakaona sekuru wako ndokwa zvakaitira. Zvako hazvisi kuborrow the baba. Kuna munhu baba asina mbobvaenda kuHarare, akangoenda kuHarare achienda kuairport straight achitobuda munyika. Kubva kumusha straight airport Heathrow. So vari kuHarare chimbomirai kugosta baba, kuna ari kuuya achidarika achibva kumusha. Anenge achimbonamata achiti don't worry, ndiri kuno kumusha baba. Zvakaoma kudaro aripo kumusha ikoko. Achiti bati chandongoziva ndechekuti ndichingotora pasipoti chitindo chekutanga ndiri kuti kungindamiri kwemakuva first stamp baba epasipoti. Pasipoti inosara yobuda baba akamirirwa munhu. Unaonamata nemumwe munhu ari pano anoti Mwari, pandakamira izvezvi hapana kunyatsa kumira zvakanaka. Mwari ngaandigonese. Ndakangotarisana nemadisadvantage oga, madisadvantage chete. Ndakatarisa marriage yandiri munhu waMwari, ndombofunga kaviri katatu kuti asi Mwari mune mhaka yemakadai. Ndondikatarisa shamwari dzangu padzari, ndozvitarisa ini ndongoti asi Mwari, vamwe vanhu vandaitodzidzisa muklasi kwavari, shamwari dzangu ndotonyara kusangana nadzo nekuti ndingona hangu nezvivana zvangu zvitatu. But ivo vamwe vese vamaticha vamwe vane dzimba dzavo, vamwe vane mira. Those who wait upon the Lord vachapihwa simba, vachaburuka samakondo. Their things will be good. Let me tell you, zvavakaita in 10 years unozviita baba in 1 week. Zvavakaita in 10 years unozviita in 1 week baba. 1 week 10 years. Zvavakaita in 20 years. Chinhu chaunofanira kunyanya kutenda Mwari baba, utano chete. Wealthy hautongoda mari zvino, utano kuti ndirambe ndiri mutano. Zvinondibatsirei kuti ndive nepfuma yakawanda 2 years down the line ndobva ndafa. Ndongosara chinza ndo vane vana baba, Mwari ngavandichengete nokuti zvese ndinongoramba ndiri muna Mwari. Indai famba endai kumbe konaiwa hausi kubatika kasi une kambudzi mukore uno hausi paWhatsApp naye. Nokuti wandiri kutaura naye Mwari haasi paWhatsApp baba, anondirwa, network yake inondinzwa. Vakunamata kuna Mwari mangwanana. Mwari ndibatsirei. Komberedzwa nemadisadvantage zvandingori nazvo Mwari zvikwereti chete. Kumba kwandabva kuna kumira zvakanaka, kwandiri kuenda kuna kumira zvakanaka. Upenyu hwamukoma wangu hunomira zvakanaka. Vabereki vangu tisiwe nhamo, tisiwe kutarisirwa pasi. Hapana kana chandiri kumboona. Ini ndakatotarisirwa nemhuri, ndakatarisirwa kudaro, handisi kumboona futi kuti ndinototya kuvaudza kuti hazvina kumira zvakanaka. Imagine uri muno mutauni, unototya kuudza mubereki kuti hazvina kumira zvakanaka. Unongoshingirira, unongopa, utovaudza kuti yandakupa iyi ndasara ndisina chinhu. Yandakupa iyi ndasara ndisina chinhu, autovaudzi. Ungoti it's okay. Ndichangoona ndichararama sei mwedzi wacho uchapera sei. Ndichangoona kuti uchapera sei. Sida kunamata, da kunamatira. Akunamatira kana uri pano uri musituation yakadaro, da kunamatira. Kuti Mwari zviratidzei. Baba vangu muzita raJesu, mazviita henyu mangwanani anu, mandisanganisa nehama yangu. Unogona ngari mudiki asi muri yese yakatarisira kwaari. Kuti iyeyu kana akapedzawo chikoro, zvichida iyeyu akarorwa, zvichida iyeyu akawana basa, ndo patichazowawo nepamba panonongedzereka. Zvichida iyeyu ndiye achaita kuti musha muno mudzimai atengewo motikari. Zvichida iyeyu ndiye akatarisirwa kuti kana kuchizonzi kwachatwawo mumhuri muno, iyeyu ndiye achatichatirawo.
zvichida iyeyu ndiye achatienderawo mhiri kwemakungu otiudzawo kuti kwakadii, ndiye achatiendera. Baba ndinonyengetera, ndiri kutaura pamusoro paDhavhidhi wemhuri yekwavo, ndiri kutaura pamusoro paJosefu wemhuri yekwavo, asina kana sapoti kubva kumhuri, vaari kuzama kumirira ndevamwe vanotomurwisawo. Baba nokwete nokuti wakaipa, asi nokuda kwewakaipa yeSatani. Baba ndinonyengetera, ruoko rwenyu haruna kupfupikiswa kuti mumubatsire, mumurwire hondo dzake. Baba vangu munguva yakadai, zvino Mwari handitauri zvezuva ramangwana, ndinotaura zvezuva ranhasi, ndinoprofita zvezuva ranhasi. Baba ndinonamata ngazviitike muzuva iro ranhasi, zuva risati ranyura. Baba vangu ndinonyengetera, naisaiwo mvura pamusoro pake. Baba ndinonamata, asvikewo paachataura ari woga achifamba, agoti asi Mwari mazvita henyu, Mwari mazvita henyu, kwandanga ndabva ndokure, maita kuti vatorwa vandirangarirewo. Baba ndinotaura nyasha, may prominent people favor you. Favor in the eyes of prominent people, favor in the eyes of strangers. Vakakukanganwa vakurangarire. SaModhekai zvawakanaka zvawakaita rangarirwa. Wawakaitira chakanaka ngavashayiwe hope nerugare. Vakurangarire murugare rwavo. Wavakabatsira ngavakurangarire murugare rwavo. Nyika ino ngaikupe zvakakora zvayo. Guta rino ngarikupe zvakakora zvaro. Tsoka dzako dzirongwe naMwari. Iye unoziva pane pfuma yakawanzwa, ngaaronge tsoka dzako akuendese ikoko. Sanganiswa nevabatsiri wako, sanganiswa nevanhu vane chekuita nekwauri kuendeswa naMwari, sanganiswa navanhu vane chekuita nekwauri kuendeswa naMwari, sanganiswa nezvinyorwa zvine chekuita nekwauri kuenda. Baba ndinonamata, sanganiswa nevanhu vakadaro. Zvingarwadza saJosefi, wakatakurwa muchikochikari uchiendwa newe, asi vari kuenda newe pauchawana kutonga kwakowo. Baba ndinonamata, Mwari ngavakubuditse mugomba rawakakandwa nevanokurwisa nekuda kwezviroto zvako, uendeswe kunyika iyo yakaiswa kupfuma kwako. Baba ndinonyengetera muzita raJesu, mazita enyu mutsvene nekundisanganisa nehama yangu. I announce a new season into your life. I announce a new season. Mwaka wekuchema wadarika. Ndinoturika kalenda rerugare mumwedzi uno mukati muupenyu hwako. Iro rino gore risati rapera korokotedzwawo. Iro rino gore risati rapera ridzirwawo mhururu. Pavaifanira kubatwa maoko wakukorokotedzwa. Yaifanira kuva mhere ngaichiwe mhururu, nokuti Mwari kana vachinge vauya muupenyu hwomunhu hazvingagoni kuti zvirambe zvakadaro. 38 years akaungana paBeautiful Gate, asi nezuva iroro sumuka, takura nhoo yako uende. Baba ndinonyengetera, komana raive bofu vanobvunza kuti ndiye here, vamwe vanoti ndiye, vamwe vanoti asiriye, iye anoti ndini. Baba ndinonyengetera nyasha dzekuti vaiti vanokuziva vachakukanganwa nekuda kwezvinenge zvaitwa naMwari pazuva ranhasi. Mazviita mutsvene muzita raJesu, ameni.